For decades, the sharp, ear-piercing sounds of grinders, hammers, welding machines and carpentry tools defined the atmosphere at Murahwa People's Green Market in Sakubva. The constant screeching, hammering and roaring reflected the hard work of men and women who depended on the market to earn a living and support their families. Human and traffic congestion along the narrow pathways were also part of everyday life, with the traders, customers and motorists becoming accustomed to the crowded environment. Established in 1982, the 2 years after Zimbabwe gained independence, Murahwa People's Green Market grew from a small trading space into a vibrant, informal commercial and industrial hub. The market was initially designed for about 48 official stands, but over the decades, it expanded rapidly, accommodating more than 1,000 informal traders by the late 2010. Farmers, carpenters, welders, mechanics, and other informal entrepreneurs all found a place to work and make a living. For a 66-year-old Crispin Chapayama, a veteran of the liberation struggle and a former chairman of the Traders Committee, Murahwa was more than just a workplace. 1984 ndakatangwe pa Green Market. Ndope ndakatangwe pa Green Market. 1987 ndakapuwa shop number 3. Ndope ndakatanga kuzosenzera mu Green Market. 1987 ndakatanga shop number 3. So ndinati ndine vanhu vakati one day kubva kuma families kubva vana vangu vachienda kuzvikoro, that was the money petaiwanira mari ipapo. Shop owner Andrew Ngondonga started working at the market in 1984 after completing a welding course. He later became a trainer, mentoring students on attachment from Magamba Vocational Training Center and Mutare Polytechnic College. Ndakauya muno mu Green Market muna ya 1984 ndichitanga kushandira muno. Ndaibva kwanda ndichimboshandira ndichizoya kuzoshandira muno. Ndi munhu akanga aitawo course yake welding. Nzvimbo inoyi inzvimbo yandingati muupenyu hwandararama inini yakatiraramisa ende yakandiraramisa zvemaidi zvakakwana, nekuti ndakauya muno muchandaroora ndikazoroorera muno mu 1986. Vana vangu vese basa ravanoziva kuti baba vedu vanoshanda kana kuti vakashanda ibasa rewelding, ndo basa rangu iroro. Vakaenda kuchikoro, vamwe ndikavadzidzisawo pano vakomana. Nzvimbo inoyi inzvimbo yandakakwanisa kuraramira zvakakwana, saka ndinongopa rangaridzo yekuti inzvimbo inondikoshera, inzvimbo yakatikoshera vakawanda vakakwanisa kurarama nekukudza mhuri dzavo vari muno, tiri kushanda muno. Takakwanisazve muno kuva nedzidziso yevana vataidzidzisa vakawanda, vamwe vaibva kumakoreji vataidzidzisa kuti vakwanisewo kurarama. Vabva kukoreji but maskills ekurarama unonga usina, kukoreji wabvako hungu, but aizovapa maskills ekuti shamwari kuti urarame unodai nekudai, unodai nekudai. Kuna ana Magamba uko tine vana vaibvako. I remember principal wao wanga aripo, Mr. Sab, may he so rest in peace. Munhu watakashanda naye zvakanaka, waiunza vakomana ivo nemalecturers avo aripo, aibatsira kuuya kuzoona monitor vana tichiadzidzisa, vaibva ikoko. Saka nzvimbo inoyi inzvimbo yatinoti yakasimudzira upenyu hwevanhu vakawanda zvakanyanya, zvakanyanyisa. Tinoipa ruremekedzo rwakakwana
nekuti yakasimudzira vana. Vamwe vane mabasa akasiyana-siyana ari kuita, vamwe vakazoitawo hawo zvimwe, asi pakutanga pacho vakatanga vari muno. Tinewe taitofundisa kwete kuti abva kukoreji, asi taingotanga naye pasi totosimudzirana naye kusvika amaweredha akasiyana-siyana. Munhu kana aine chaari kuita zvinobatsira nyika, kunyangwe chiri chinhu chocho chiti ngechake iye basi ari kuchiita, asi zvinobatsira nyika nekuti anozviita zvichibatsirawo vamwe, anozviita iye wacho achibatsirika. Panzvimbo yekuti hurumende imirire kuti uyu timupe handout, iye anonga akuzviraramisa. Saka zvinoreva kuti zvinobatsirawo homwe yenyika kuti hurumende isatambudzike nekuti havatovabatsira sei. Saka tinofunga kuti ikonomi yenyika yakanga iri kusimuka nezvataita muno. For former Sakubva High School student Walton Chipenzi, the market also holds fond memories. He recalls starting to practice welding part-time while he was still at primary school, laying the foundation for skills that would later shape his working life. Ndakatanga kuya pagreen market panapa ndiri grade 4 ndandina sekuru wangu waiita zvewelding vachigadzira vari mugreen market. Saka ndo andaiuya hangu ndichiona ndichibatsira hangu nekungoonawo kwabva ndatozvifarira kubva grade 4 kusvika grade 7 ndazosvika ndakutogona kuwelda. Ndakabva ndikaenda kusekondari, ndikaenda pasakubva secondary school. Kuchikoro advantage andaitora ngeyo ndaita woodwork. Saka woodwork yakaenda kubatana nemetal work yai, kwabva ndachovha ndakadaro ndingori muno mugreen market. Sekuru wangu aigadzira ngoro chete. Saka asi most of the time tisu taindoswera tiripo pashopu pawo tichidai. Saka paingouyawo mamwe makastoma ichigadzira ichidawo zvakasiyana nengoro, aida mawindo. Ndo pataizoenda manext door tati nana Ngondonga na Mr. Matika, vanhu vakatifundisa iwawo ndichitori mwana mudiki. Pasakubva secondary papa ine hot city, ndaiti kana makuseni ndikaenda kuchikoro, masikati ndodzoka ndaakugreen market. Ndichitombotsvinyirwa pachikoro apo kuti munhu wekukoma wekugreen market, asi papa ina ticha wani waitonditi mufana ndiwo rugona aizi Mr. Mndoma ticha woodwork. Akati wewe watokura wakuziya zvauri kuita, for sure handidunye wakandishingisa, ndandisingachatotsverukiba kuchikoro pamwe ndaitoenda nditori netumagirisi twekugreen market. Saka waindiziva waitoziziva kuti ndaifamba nekabhasikoro ndikabva kuchikoro ndaakugreen market. Saka green market yakandirera kubva ndiri mudiki kusvika nhasi. Izvozvi wana ndatoyarutsawo, vamwe wakaenda kuuniversity wakatopedza. From its humble beginnings to a bustling hub supporting thousands of livelihoods, Murahwa People's Green Market has become an important part of Sakubva's history. Now as traders are moved to a temporary site to pave the way for the construction of the Sakubva Industrial Hub, the sounds and stories of Old Market remain a lasting legacy.